Ndanomuudza Shadzi. Ndanomuudza Shadzi. Ungadaro. Ndanomuudza Shadzi. Aiwa kana. Aiwa kana. Aiwa kana. Aiwa utaura kuti kutamba. Aiwa kana. Kana ndakasvika iwewo ndasvika iwewo wakarira pamakumbo pake. Haungarana Shadzi yangu uchizoti pabarika neni. Zvasiyana izvozvo zvinoita here sekura charinoita here iro. Saongocherana hanzvadzi yangu. Angavinga iwewe. Angavinga iwewe here. Taura musi. Taura hako musi. Hawaita. Maguru apa mukuta basa uda undirova mwana. Kudrenyi vanhu vacho nditanga. Aiwa. Vachikutanga sei? Vachikutanga sei? Haungazobara dzokuimu hangu. Ndotarisana sei nehanzvadzi yangu. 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 Shadzi. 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 Natikone munhu wako Shadzi. Shadzi. Akana nehanzvadzi yangu Shadzi. Ene guru. Yesu. Shadzi wanaononza pana munguwaonere Shadzi kanda imeniwe. Shadzi nengo yakarara na11. Akuduza bila ndikudziza recording yake na ndichimurekodha. Ona. Ndachikurekodha. Chirudzii Shadzi. Chirudzii Shadzi. Iwe chirudzii kana dzimo rekodha nazo. Ameno wakakuda vachivakara. Iye uitika unodya zvakutaura pabhidio raitanzi hanzi inini akatanga nahanzvadzi yangu kana kuti akamukwezva sei kana kuti akaita setarare naye hanzi ndikutsvaga mwana. Asikuzoona izvitarisa ndakazokuudza kuti ndati pana zvitasana zvakutondesa natsano nditarisana nawo sei ndichiti kudii uri kupisa musoro uri kupisa woti roita barika redzinza rese woti ndii ndakabarikwa newe iyewo uri kubarikawo nehanzvadzi yangu zvinobuda here Shadzi wedu wee ainini ndapera simba iti musoro wangu uri kupisa. Inzwaka wakufarisa manje wakufarisa handiti uruzvinzwa here iboti uri ipapoka nonga tapata dzako ubva wabuda gedhi izvezvi hazvitakuona hazvembe tichaona zvokudira kuzipisa ndodzipisa ndondwari unoona zvimwe zvekuita tichaisa pisi panapa ungaparika chihure ndo chinorinetsa mbatsi yemunhu uri ndambiwo matsoka anenge emhire ngongoni yemunhu chihure ndo chinokunetsa. Shadzi kana dziwe Shadzi zvakafamba sei aunanga ndataura here ndimene ndakangobuda ndinda kutashopa ane munhu here ane mushonga here tsaka wanga asingazvizivi andi unozi zvingaita kuti mwenzi ungorikachirana nemunhu Shadzi asana muchezvo savaitozivana aiwa kana ndimbokunge kudaro Shadzi unomuziva vhile beni unomuziva kuti aiti haasi munhu uyoyo akadaro daro Shadzi unozoti haasi munhu wekuti anotaura uchivanhu wakadaro Shadzi anotozokuyadzati akanomukira kubva kumwana wabhosi mwana wabhosi haasi akamuta ndiye akaenda akanomukwa munhu asi asiwe ndakakuudzaiukatitanzirita tagarisana takumvisana chii iwe ndakakudza munhu deva mamoti pati wakaudza ndakakutaura pano ngabve pano ausiwe wakamutanzireka musadaro musamudaro ausiwe ndamukira dhova ndako ausiwe
Hatikozivisasawo. Ewe kuzvizvese takagara tazvikliya abva panapa. Tisingamboni zvese. Indakanda zvione. Kuti ijere nyenzeri. Hachengete bonga chete. Zikitira katidza pamba chete. Hachengete munhu. Ndakasangana baba wako adzoorana nawo. Ndosazvinoreva. Hanzi pane muti paneti ngazari ndakazonzwa nyaya kuti anyatosinomukombidza nyaya dza. Hapana pandakambodoti andine panapa ndakazonzwa kuti nyaya dzakanoti kuti ndizogona kuudza zvinhu zvinamubowa. Ndopaakandudza chokwadi akati akarira nomwana wabosi. Akada kuti iye aite nhumbo. Aita nhumbo ubva akupa nhumbo achitonditi nini ndihorewo. Ndite mwana kusaidhi ndomunyika mumba. Ndometi dzaaitawo. Kwena ndinauza kuti ndaikunozvagumira pamwana wabosi. Wairera mubatsirwa kukana akawana chirwere kokobva auya kuti sadhikise itosona zvirwere zvinofa kuiwana pakuda STI inouya zviri masekendi izvozvi zvatihamusisi kuti kwaakabva akabve aiwauti iwo kabvazvo ndanditomabuchiri iwe kana apinda tu iwe puche ngoko nemunhu sokazodza satani ndikabuda mandochi ndorirova ndinogara nemweya kandakanda zvese usasiye zvimabhuruke zvakabhauka zvezvi iwe putsaka panangoshiri nonga zvese ichachisakere kanda pazvezvinde kurimbuka inoukura chakorimbuka amaiwe iwe danda riya riya paririri chito wakazvagadza nedanda kakajairwa chana maiwe beguruka aiwaye ndakabve pano iyo ndo yakachengeta ngakaendi unopiwa munhu wese udagara panogara kana ndogara panongagara nepabaya buda muno anodogara ndagara handisi maiguru wako. Okay, thank you, Tete. yogarirwa ine vakavida inaonana ndakasimba ndandatoneswa leo yogarirwa iyo inozotwanira ani ndo yawaitambirira uchiona kana mukadzi iwe andinogara pano andinogara panoti udogara pano wani udogara pano ndozvaataura musezi asaka ndimire pano andiona ndiri kushanda iwe ndiwe chaita mushandiso andiriyo zvokuti iko zvinoiti zvawaiona zvise zvino asitona pano apasizvimbo yako zvokuti uchazwana sei asi every movie chawaita chese
tachita out of cleansing. Asipano chikafu chako hapachina, yekugeza yako hapachina, chekugeza chacho hapachina, toilet yako hapachina, ndizvo toilet. Wakambonditora chipo. Wakatoona wakatitevera. Ore wakambira kutevera wakaguma kutevera. Anga wakaguma kutevera. Kunani? Wakaguma kutevera. Watanga nyangu mukadanana zvemhando ipi danana henyu akandikuba pano ya danana henyu ana vandidzi towana chekudya ndizo but musoro wangu uri kurwadza ndakusosati aufa uri baba ndanetsa nehodo Sara baby tiri true baby na baby wangu ndabisa problem yes sorry shadi nekusebutazviite shadi ona zvatinge takusangana nazvo kana ndiwe shadi une munhu wako wekurambira panapa shadi une shuga yakanyonyoita sei shadi yakakudza undigezesa ndikana simba rekugeza ndotambudzika ini iwe zvauri iwe kuti dongorei izvozvo vakamira padhoo vakamira chi handidodomura murume wangu ane shuga kainotapira zvino zvaanga ane shuga inotapira waendei kunotiwa kunyadzisa zvekuenda mune mwana wemurungu imurume wawakagarira pano ugoenda kuti hanzvadzekangoshaia 2 minutes panapa wotobata nayo toda kupirira mate unosemesa unonyadzisa satan diabrosi kana anga ine shuga waidi kuimirira izvo zvokurambire kubva pano dedi Pamasinda sebaba ndaweka muri sebaba ndinoziva sebaba kuti ndatadziziva ndinotaza asi pandinenge ndagumire sebaba ndipo pamunotanga kundipa zano sebaba saka ndinongokumbira zano sebaba kuti mundiratidzewo nzira sebaba yokufamba nayo sebaba baba ndinongokutendai sebaba sebaba mukwanise muchandibvurirewo nzira pakati pa11 sebaba na1 sebaba anowanikwa achagona kunditora pakati pevaviri vava vandiani sebaba baba ndinozwa sebaba kuti kana ndanamata sebaba unokwanisa muchanzwa munyengetero wangu sebaba kuitai kuti mundivhurire nzira sebaba pavari vese pavanozowana anogona kunditora sebaba munoziva sebaba kwandinobva sebaba hakuna kana imba zvayo ndodzokera here munhamo sebaba nzara sebaba inenge ichindirova sebaba kwandobva sebaba baba tiite kuda kwangu sebaba vanongo muchagona kuzaza munamato wangu sebaba baba ndinongokutendai sebaba apa baby yakatodzoka chaipo baby kwemazuva akuti nepo tianayo anyatsozoona kuti nokazikazizvamukasi
izvi ndizvati takundichinjika ngonodaiso haunonoki udze vanhu zvauri obviously handipane vari kutoona pane vari kutoona saka ndingatadza kuita iona muchipo ichaimire hamuchina nzvimbo panapa namueroji ngatipinzire zvino mumba timbodziya zuva mumba muri kutonhora ndonisa izvi uda kusarana here ndisera nechi haachina nzvimbo nzvimbo yenyu yakapera zanhamueroja zvainoita so tasara dziri kuita tamboridzisa bhandi iri arako forever muzvati venyu siri pamwe zvakapedzwa zvichipedzwa nani aibhadha zvangu zvapedzwa chine moto apa ndongokutrasta kuti hauningirana naye ana basa hello tarisaone bhebi rangu apa iwe tarisaone uripo shei ndosiya panze tikudyira panze ya it's okay babe it's okay isaipa kudyira panze here kudyira panapa here kana kuti panapa bho tomadyira tiri pazuva babe Shadi. Yeti Shadi. Yes babe. Wakanaka kwamukudedza Shadi. Munondibhiringira murume kuti. Munondipoizina munondikwandisa murume. Samugadzika magadzika edu basi. Ogara. Sasa yechina pane. Mopanga ogara kuti. Aidei. Shadi. Ndakusuwa. Ndingopita mumba here. Pindirwa nezvi. Hanzi mmene jeke kamunopinda Satani ndakutozvona zvinoparizwa mumachechi zviya. Zviri kwamuri kumutandira Satani kana mukandira dodo. Ndazomukandira basi yake. Hata ukanda. Ndakava. Omukavira pale. Ndaita sei Shadi. Ndakusuwa. Kupinda mumba ndakati. Mbato mndanyanya nakiti. Iwe. Toke pakumanira. Wamire baba. Ndingamba menye makedoreni. Saka ndakamirira bhudhani vanokupe mukadzi wako na T1. Kuti vadi? Wakamirira kuti vadisi? Vanogara pano? Ore ndakamira T1 anogara panapa. Ndiwani ndingamba menye. Ndakamira T1 ari chiitako. Zvezvenyu. Kuti chiitangwa chiite. Impana baba amo. Ngapi pano? Ndikamirira. Siba pano. Tun. Matata achangoenda apa uti. Tun. Satan diablos. Mai mwana zokai